Simba na mai. Akasimba era ana baba. Ana mai yo akasimba ere. Unoziwa kusasimba kwedu tochagura asimi murisima pengu mwariwe munondipasi mwariwe ndomuda mwari muyamu wangu ndakatengwa neropa raishe mwari wenda wangu seyerei kwakauya wamwe chibvunza kuti tingapone erei ungu ndinoda muponi esi wangu neniwo ndinoda mwari wendomuda nduda mwari muyamuviri wangu ndakatengwa neropa raishe mwari wendawa wenyu chose sokoti ose mangwanani ano muzita mambo Jesu tinotendai toda kumukudzai kuti matitira zvakanaka kuti chengetedza usiku wese kusvika panguva ino. Ndakunamata ndichikumikidza dare rino mukati mwemaoko wanyu Mwari tasvika panguva yekutanga basa redu. Ivai pakati pedu kusvika tichipedza. Muwe neutungamiriri hwedu hwese hwetinaho pakati pano utungamirirwe nekuropafadzwa ndimi. Ndichikumbira Mwari kuti muvape uchenjeri hwamakaisa kuna Soromoni chivai nesu patakupfuurira mberi kusvika tichipedza muzita ramambo Jesu mazvita henyu. Amen. Amen. Neshango Geoffrey Solomon gwaya kwani ari pere wanhiwo wewe mgare pambera sero kupasebenze ndiko kuchita kuda kutora shoko ndi pamwe pa red milk kudo ndinotora chokori pamberi pa red milk kudo ida red milk kudo dari kuti manyiko bari ntingani tanangura henyu nyaya dzenyu wazunga gara henyu pasi timangarire chemakaita arumani pamusoro ichingami pamusoro iswari ina ana kumangana mashichikurira ndotoziva kuti wakaunzi mashichikurira ndiani ini kundakamangara handikokanaka saka ndizoti yakazotururwa sei kuya kuno ansikuzviziva saka iye akaturure kuvhoka ndiye ndotonitaura kuti wakamangari mashichikurira chiri imi mazunga musatotamba nepfungwa dzedu mazirwa apa ndo maakunyatsotamba nepfungwa dzedu mirai apa muronyatsa kuda kutamba last week apo makati chi izwai ndikutaurire ndinoda kuenda nenyaya handisi kuramba basi ndinoda kuti mupaone ndinoda kuti mupaone handidi kuti ndidzvanyirirwiwa kana nechida kutaura ndokutaura ngekuti izwai kana auya akandimangara wacho munomuka ndinotaura zvese ndiani akandimangara last week amuna kutsanangurwa ri naheadman pemaizotsanangura nyaya ndiani wakandimangara kumangara maheadman regerai ndapindure ndo ana takasununguka kupindura kadai chiri kuino chiretika ngechekuda zvawazunga imimi mako yako andiri mukati muri kukumbira tsamba yekuti muenda kuna headman ani Mkwakwami ndikakunyorerai tsamba yangu headman Mkwakwami akanyora masamoni ekusunga hama dzenyu pamusoro pemhosva makaenda kunomhangara ikoko auya netsamba iyoyo sabhuku mupushwa akandifonera achiti izvi kune nyaya iri kwaheadman Mkwakwami ukatumwa mupurisa zunga wakafamba sei pane tsamba yenyu kati aiwa wazunga wakachiti uko ndokwendakasunungukirwa kutongwa inini munhu unotongerwa paanoda ndokune dzimwe hama dzedu saka solution iripo kana vanhu vese vari kunoko wekwazunga hazvikwanisiki kuti headman woko atonge nyaya kunokuba chinozi ndakasununguka kutongwa kune dare ndinoona kuti rinotongera zvakanaka
unotiza sabhuku, unotiza headman, unoenda kwa mambo. Ndo baba wedu. Unotiza kwa haugoni komangara kwa mambo, unomangara kwa headman, watiza sabhuku. Unokwanisa kuti pa sabhuku ndokwanisa kugadziswa zvakanaka. Saka zvadaro ndakati aiwa zvazvichanetsi. Chiregerai chanyorere masamoni kuno. Ndiwabate nyayo ipinde kuno kundizwe chimiro chayo. Kuti yakamira sei kana ndatadza kuigadzirisa ndoendesa kuna mambo Simuni. Ndosaka ndakaenda kokudaidzai. Zvichirwa kuti muse mhangari wenyaya makanga mamhangara kuna headman Nkwakwami. Chitsanangura headman Nkwakwami nenini ndakafanana. Asi kuti musikuda kuti ndizwe nyaya yenyu, monditaura kuti azviti kuti iwe headman chikuda rozwe nyaya yangu. Chemwakamhangarira awa kuna headman Nkwakwami, chitaurei pano ndowabvunza wachipindura. Haishupi vachangamira. Haishupi bai. Garai pasi kusarangura vakagara pasi. Kutaura ndakamira. Ndokuti pfungwa dzangu dzisagara ba. Right. Azvidi kunetsa henyu. Tingatotenderera chitenderera asi chokwadi chinge chindoripo. Anochiona achiona. Right. Arume anaya chindakaamangarira. Mukoma wangu asara ari baba. Ofiri munhu wakagara. Aya ari kumucheta. Wakaite meeting nevana vari 4. Waite meeting yavo wakakonkluda kuti izvo haashashandi nenini mukati memhuri. Zviro kwazvo ndakazoti ndasvikawo ndadaidzwa kumeeting yacho ndakaramba kuenda ngokuti ndaiziva kuti meeting dzacho hadziperi zvakanaka ngedzekungotukana tukana. Ndoti zvangu 1 kutukana tukana, 2 ndandiri murwere by that time. Ndofuka kuti mwese vanozviziva kuti ndandichirwara. Right? Ndaita saizvozvo handina kuenda ndopakabva pasainiwa signature yekuti wari 4 kana handisi kukanganisa wakati hauchisiriwe mumhuri mwedu muno waakushanda wogega. Ndikasvika ipapo ndikati no problem. Kana makabvumirana nevana ivo vamunge muinawo, it's okay fine. Ndinongorarama. Ndikagara. Ozoite nyaya yekuti paitwe makuva ari kugadzirwa. Ochizouya mukomana webhuruwayo inonzi Charles. Ndokubva auyawo. Osvika mumusha muya. Ini ndiri kuboorera kurwara nemuoko ndofuka kuti vanhu zvisiwa izviziya. Ndatomboendawo kuti ndiendewo pamakuva pacho pandakundikana. Ndoenda kumba kunorara. Iye woita zvawo zvopedza. Apedza kudarisa izvozvo fume remangwana racho. Ndakudaidzwa namukoma kuti uya kune meeting. Ndoti zvemeeting yayenyu zvefuti. Zikazi kuri kune meeting uya kuno. Handisi kuuya. Handisi kuzouya. He kept on asking request kuti ndiuye. Ndakazodzimara ndikabvunza wawamuwana ndikati ndodi ndoenda here. Kazi aiwa endai ngoni mukarege kuenda munitafanira muri kuramba baba. Ndobva ndaenda. Ndasvikapo ndasvika dare ravo anaro nevana vavo vese vakanga varipo, they were about 7 varipo. Ndichingosvika ndogara kudai chair yasiwa iri kagara apo kazi ngeyangu. Kazi ndaimugara apo ndikati no. Handigari pachair yacho handisi kuda kugara apo. Isi kana iri nyaya yekuseka ndinoseka handisi padare. Ndizvo. Umwe chitaura unoseka. Hatinotenderana. Okay fine. Zvichaendawo pamberi tichazonga takuzviitawo. Right. Ndikati ini chair iyoyo handidini bai. Handigari kubva kwese mashaya munhu magare pachayapo. Kazi yakakamirirewo ndikati handisi kugara. Ndobva ndagara hangu ndakati ndakagara. Chimirire chidaidzirwe uyu mukomana waucharisi. Ndokati imimi baba munini hamuna munhu usikutadze kugarisana naye mumusha muno. Saka zvitiri kutaura panapa ndozvekutaura kuti ngai ndikutaurire zviri kutaure nyika. Nyika iri kutaura kuti izvo imimi hamusiri mwana womumusha muno. Mainyu akahura iyi akabatwa nababangu ini ari kuhura. Saka ndipo makabva pamire mimba yangu. Zvakanaka hazvizi kudini, hazvizi kushata. Kwanga wabarwa here gorero. Because ndangati anga asatombofungwa nekuzi kuchasikwe munhu wakadai ndiye. Baba achanga ari ekwani? Akadini? Haizi akanyenga mainyu. Handiri kwenda. Handinoda kubva tandombazwa ipapa. Hapana kutaurwa baba pakachizopindurwa uyu manje. Handikutaura waita kuti mai ako akahure iwewe. Anga achiti wakahura neokwani. Wakandotaura kuti akahurwa akataura nzvimbo yacho paakabatirwa. Handiti zikazi pamuonde mudhuze nemusha wako warwanga. Ndopakabatirwa ipo baba. Right. Dai umwe wacho manje. Zikazi haleluya. Unoziye babacha anozi mwera chirandu. Mwera chirandu. Ndakanyara ndobva ndashaya. Ndobva ndazozungana ndakutaura nyaya ndisitsanangura. Uyo bvasimuka ndakurowa. Roweni. Ndikati kana zvito zvimandidaidzira roho hako yawo wakasununguka. Pakazoita mukoma wako umwe akati ayo shanga rusanya kuti kusenzese zvibhakera kana zvibhakera unofunga kuti ndiwe wega unozvigona. Ndinozvigonawo futi kana nesuwa. Ndichobva yapera yakadaro. Saka ndiyo nyaya ndakape uyu woti iye ucharisi woti iye ndimo makauraya babangu.
ndakauraya sei kazi makape doro rinozi wine inozi John Juan ndiye makapa imi makabhafa ndikati alright wobva atsanangura maitiro zvakaitika musoro zveshuwa musi wawo ndakayandisvike mumusha mwawo yanga iri new year tikwende kotamba kubhulawayo mukoma wangu ndakagara nawo kubhulawayo akanditsvagire basa murerozi ndikashanda ndikaita zvese zvani hatisana nombotukana aitambe bhora nditambawo bhora aitamba namba 2 nditamba namba 6 ndakangokura ndiri mumaoko mawo ndisina kana problem then ndipozozeti kuti manje tirimo tese inini manje tiri kurarama mubhulawayo ndini ndakarwara ndarwara ndakapuwa a very big operation iri panapa inosvika panapa right ndikarapwa ndikapora mukoma wabva aterawo futi masoro mangu obva arapwawo futi the same disease ndobva arapwawo kubva panapa kusvikawo futi pekarapa saka takazi musamwe doroba ene alcohol musadini musazotora kati zvese zvakadini zvakanaka takateedza ndakazouya panew year manje zveshuwa ini ndakatenge wine yangu ngekuti handikwende kotambe new year namukoma wangu ndobva ndatenge wine yangu ndokusvika inini mukoma akagara pamberi pavo pane maife doro rera inozi maife riya strong sharp ndokubva ndabvunza vana avo ndikati mune shuwa here kuti muri kupa mukoma doro rakaome kudai irori several times ndichidaidzwa kuzi akolasa ari mubhawa ndoenda inini kwawatora ndichiuya nawo pamwe panapa ngekuti wanonga uchimwe doro instead kuti tiencourage kuti mukoma musadini baba musamwe doro asi mwakuvape doro rakadai what happened there handichazivi kuti chakazoitika sokutaura kwaanonga achiita ndozvakangopirira sikazi ndimi akazouraya babangu kuti zvindakauraya babako wane ndaise poison wakadini kutaura kumapurisa kusvikira this hour haana kutaura ochizoburidze kuti nyaya yekuti ndakauraya babake ndakabarwa ndimai akahura pamondo warwanga saka ndochiti manje zvakanaka izvo hazvizi kushata uyu ochitiombaomba saka ndoti ina handina nyaya ndori kutaura muno yakawanda wanda ngaandipangidze kuna babangu izvo full stop handifungi kuti mwati musapedzerwe pfungwa handizvo musapedzerwe pfungwa banyaya iri yepananga kuti ngaandipangidzire kuna babangu 1 iye kuti ndakaura babake haiwa kati ngatipinde musango ndakataura namukoma wangu ngatipinde musango tigadzirise mhuri mukoma akaramba aenda akunamata handiti ngekutanga ana acho akauya kuti ana baba ingu pakati penyu pana akaromba apa ini ndikati kana ndiri ndakaromba katipinda musango tidini tinotsvaga mukoma akati ndakunamata handichabati izvozvo aiwa zona nezuro imimi baba akanga ari mukoma yenyu imimi achiti ndakunamata mujeke makabate kora mukapinda nawo mudondo kuti munofambire zvinhu zvemusha nhasi nawado kuromba unge ngandipinde ngazi handipindi wewo okugara zvakadaro mazviona saka nanhasi ndiyo nyaya ndinoda kuti kana iri yekuti handisiri mwana mazuka fine ngandipengedze muyerashira ndo akadini wakataura ndoendi kuna babangu zvatopera yainesiba pochizo iyi yekuzi mukoma akafaika angatipinde wariyo vanotaura chazo kuti zvokwadi uyu munhu wakafa ngekuti wakadai wariyo ende nditaurire kuti iwo baba ako uri kuona chipuwa wakanyarara kwakunyarara kusvika ndaita 77 years wazoti iwo ndiwakapa babangu doro asi wakationa kuti chipuwa doro racho sensi yashandisha saka tikuti hazvina mhosva wakafa unozvitaurira ega ngatipinde ngatiende kuna vanozvikona kuzvitaura ngatipinde imomo mwanakanozi anotaura kuti zveshe waidoro asi iwo ndiwakazviurayira babangu kuti anga tiine chirwere tese ngekuti airwara tese nechirwere chakafanana handitika tikapuhwa mainstruction kuti ichi musabata ichi musadya ini ndikateerera hangu zvidoro ndikarekera kodya ndikarekera zvichida ndaibobatawo zvinodhaka zviya ndichikarekera handi mwazviona kuita upenyu hwangu iwo kwako watengere mainfare bottle ndochizoyandera hangu ndikati rako racho ndiwo rauraya babangu izvo handichazvizi saka ngatipinde musango asi mambo musashupika nyaya iri apa pane munhu wakataura kuti muchira ndachiri handu uyu wakataura badzi kuti mai angu akahura tochibvunza kuti baba imimi zvimakazve mwana wachira kuti mai angu akahura imi what action did you take akanyarara ini ndasvika akaungana neana acho zvinore kuti changa chiri chinhu changa chagara chadini chataurika nevana vavo kuti kana asvika pana munhu zvokuta kuti haana kuzobatikana ndizvo kuti iwe mwana unotori masoko akada kuna baba munini ngekuti zvoita sei haana kubatikana ndizvo ndobva ndachizoafonera manje ai mukuru musharuka nyaya yakaitika paipa makaionawo here kasi takaiona ndikati munoti kudini nayo kasi waiti titi kudini ndikati aiwa ini ndakuchioimangara asi ndichamangarei ndo ndimwakanga muine dare renyu rimwakadaidza pamba wana uchizoshaishe kutaura muripo musina kuzokontributa sababa kuti mwazvitaurirei ndo nyaya yacho iripo saka ana anaya ndo nyaya ndikutaura uyu wakati babangu unaziya muyera shirandu ngashende ndisikushira kuyera shirandu uyu wakataurawo zvake uyu akataura kuti ndindakauraya ngatipinde mudando
tozvitsvaka. Uyo wakataura kuti muri muera chirandu. Uyo akati mwakauraya babangu. Uyo wakati nyowe. Uyo hana chakataura baba. Ndiyo asara baba. Ndiyo nyaya asara ari baba kuti baba kanyararirei zvinhu zvichidini? Zvichiitika. Asarura mbota ndidi ufamba baba wa. Kuramba. Yakanaka gara ari kuramba kuti andifambi baba. Ngatichifamba tigadzise handi kutangisa bo. Pakafa mukoma akanga ari baba handizvo. Iwo achizotora nyamwe. Vana vakaunganidzwa nevana vedu vari kuSouth Africa vakauya mumusha. Tikataura nyaya yacho ndopakabuda nevana ivava vachitaura kuti mumusha mwedu muna vakomana 3 akaromba. Madzibaba mangani? 1 akaromba pakati penyu. Wakatenge vaccine kudini zvaitaura. Tikati ndindainga nevaccine kai. Iwo mukoma akazotengawo vaccine. Tichingomofamba tese zvifanga zvakanaka. Saka toti tisi tutaurwa nezvedu. Ngatichipinda musanga tozvitsvaga. Mukoma uti ndakunamata. Alright, gara yenyu pasi. Chifambi. Simudayano, ibai mapikisa yese tibve tafamba nawo yese. Aiwa kutanga kutaura ere mufamba. Tinokumbira kutaura chokwadi pamberi pedare headman chigodora. Kwete manyepo. Gabriel ngandikatungamirira. Atina umboti Gabriel bai. Mwari nganditungamirira, sorry. Ndi Gabriel wepuko. Tinoda kutsara chokwadi pamberi pedare chigodora. Kuita chokwadi pamberi pedare Pedare chigodora. Pedare chigodora. Kwete manyepo. Kwete manyepo. Mwari nganditungamirira. Mwari nganditungamirira. Ndoda kutsara chokwadi pamberi pedare chigodora. Ndoda chokwadi pamberi pedare chigodora. Kwete manyepo. Kwete manyepo. Mwari nganditungamirira. Mwari nganditungamirira. Totanga nowa wakatoma yakahura ugopi. Ndiyo uri pakati. Hazi mai akabatwa hazi akabvate action yacho kazi kudai. Action yacho. Ngatiteresane. Ngatiteresane. Ngarizwane. Ngachimbomire. Taurai. Ndimutanga ndambopa ruregerero. Inogara Bulawayo, ndisinzira Bulawayo. Dare rekutanga rakadaizwa ndandiri kubasa. Ndikazwa kuti baba munini haana kuuya. Wechipiri avo vakauya baba haana kuuya akanga achirwara. Saka ndakazongokumbira kuti ndazonyanya kuenda kumai kumatari kandiende. Ndichichuya panyaya dzekutaurika panapa idzi. Haina kutanga nekutaura kuti mai vako vakahura. Zita ra baba ava rinonzi Turai. Turai kana muchizwa zvinonzi kutura chinonzi kutura chi. Kutura kuende koperekwa. Saka takakura chingoziva kuti Turai William. Then nikukura kutanga ndakakurira mumba mwavo, mumba mababa avo. Mumba mababa avo na mai wacho. Ndimo ndakakurira tiriwa inini nyandadzisikana 1 nemuzukuru 3 kubva grade 1 kusvika grade 7. Zvaita arume avo ndanga ndichikura chidini ndichizviona. Arume api mai? Iwavo wese zvavo ari 3. Vamwe vacho akafa. Ndaikura chidini ndichizviona. Zvimwe zvacho zvaitoti mbuya aitotsanangura kuti kati iwewe imwe mwana imwe zvimuri kuita panapa zvipei newana awa. Mangwana wana awa munozvakwanisa here ava. Ichitseura api? Wana baba awaya. Right, tosiya akadaro apo. Then tobva tazoenda ndotanga neya mudhara wangu. Yakanga iri New Year's yechokwadi. Aigara nehanzvadzi yangu futi, hanzvadzi yauyu. Wangu wangu uri 2 kwaigara. Saka niona zvanga zvakarema here kuti tipedze Christmas New Year tingori wangani tiri wairi. Ndingati before zvisazvaitika zvinhu. Baba akadaidza baba vangu kumba kwawo kwaigara. Aine plan yekuda kuuraya baba vangu. Ndobva atenga matsotsi mairi akatenga avo 2. Zvikanzi enda magara panjanji apo. Mudharo kana chinga akuuya dimbura yemusoro. Sezvineiwo matsotsi aya hamechakapinda chii. Vasvika baba uya nebhasikoro baba zvikanzi mira mudhara. Mudhara ndobva amira. Zvikanzi mudhara une laki.
tatumwa isusu nani nemunini wako kwari kubva utidini tikuurayi saka enda kumba chazvikachara kuti kudini kunani kuna uyu tamuone here kuti handina kumuona baba akasvika kumba akati mwanangu zvendanzwa uku zvendaitikira mumurodhi munzira umu ngoda patozwa kuti ndata chidhumu ndingatati ana akomana vairi vangadini vangaiswa panjira chako ndidini ndorava tikati hewo oraiti zviro zvafura zvakadaro kuzoti new year yacho yari kutaura iyoyi inini nemunin'ina wangu nishamwari yemunin'ina wangu taimwa doro zvechokwadi taimwa doro baba akagaine henzi takura 5 chingwebu chimasesi anga asikabati zvipi isu wakati inini handibati zvechirungu izvi rangu doro ndakakura ndichimwa iri mbuya mai aibike 7 days saka ndangu chari kumwe masesi angu inini ndio masesi angu endinodini endinomwa kazi hewo ati aya ndobva asvika baba munini asvika paya paya manjika zvikanzi mukoma muri kumweiko nhasi imwimwe kanzi baba zvikanzi tandirimo zvikanzi ini doro rangu randikumwa nderiri zvikanzi nhasi inyueri chimbomwewo chirungu ichi harirwadzi baba mukoma harirwadzi badoro iro riri baba akaramba mwanangu ndozive kuti une chido chekuti ndidini nditandare newe asi doro iro riri handidini ba handimwi rangu rina doro nerimwange riri rendinaro panapa tebvu range yakatsvuka zveshuwa handa kumbabata baba doro iro riri zvikanzi aiwa mukoma chimbu nhasi chete izuva basi renyueri chete nhasi kungofarawo bhijanava baba akati aiwa ndimwi akaramba inosvika baba ati ndazonyanya kudini kurambira munin'ina wangu rikandidini ningotambira ningoti dzudu zveshuwa shuwa akatambidza ndobva ati dzudu chibva sabhodzerawo pasi ikanzi munin'ina wangu doro rako rawaya naro iri randikuwadza ndirimo randikuwadza ramukwadza sei zvemukoma ndizvo zvinongoita mukoma zvingotara kuvharavhara zviya zviya baba haana kuzogara nguva refu wechidini abvumwa doro yariya ndopara kuti ndokuita operation yari kutaura iyoyo operation iyoyo operation iyaiya yabva yasvika paudini pakuarwadza yangoita ma-on and off wakaenda kubasa zvikadai kusvika baba obva atisiya saka ndo pane nyaya yekuti makapa baba angu doro kuti adini afe nokuti doro iro riri rakauya ndirimo tozouya yechipiri yanga ichitaura yekuti izo mwana hausiriwo pano kuna ana mbuya nana sekuru wakakura futi nana mbuya akabereka ana baba iri kutaurika yakanga ichitotaurika kubva kudhara saka taikuti hazvimbori zviko zvinongotaura kuzosvika tazodini manje tautazozwisisa kuti nyaya dzinotaura bva ngedzeki dzakambomira sei vari kutaura kuti izvo baba wawo kanga achishanda amene kwaishanda kumapurazo akaita about 6 months here wasvikawo igumba ndobva wasvika pamba paya paya wobva wasvika mbuya hawapo mbuya waitera ndari obva wasvika mbuya hawapo amene vana vakanga ari kuere vatara kuti hai mbuya wabva panapa waenda pandari pane doro barwa ngapo endaya parwa ngapo pane doro ndobva waenda sekuru waya osvika padoro paya paya wobvunza kuti ko mudzimai wangu panapa ndasvika kumba kwahapo ba uripi kwauzoyo mwakanyi uri rakati uya enda wakadai uchaona zveshuwa wakaenda ndobva wasvika ndobva yaenda kuona izvo muri kuita izvo zvizi kusvika wazo amene zvakazoitikapo takazvikana here kati wakadini chibva aenda sekuru yawe manje tikanzi zvowatakura zvoina zvezvizvo hazvichari zvangu ngezvakundozvionera mbuya akabva ati ndiye ndisika ndonditureka kumusha kwangu ndonditureka kumusha kwangu semunhu amwe akangonyararawo wanga asikadozvii zvokutaura akangoitsikirira ubvangudini ubvangonyarara yakadini yakadaro ndobva azvarwawo zvikaziturai ubva kwesitairo riyariya manje zvokuziturai turai uyu wakurewo pakuti kudini wakurewo kuti izvo dai nditurei kana musina muchiti yemwe mamusiri andisiri asiri mwana wenyu endai monditura ndobva kuwezita saka ndo pane nyaya yekuti
yekuti wakabatwa nasekuru waine nambuya waine chikomba. Ndio pane nyaya iyoyo yakutaurwa. Tozouyazve yekuti izvo akasvika pakitanga ndakauya inini paine takagadzira mari ndababa tikapedza ndikaenda Bulawayo tikazodzoka kugadzirira baba munini. Saka baba waidaidza madare kuti yatigara wana kuti timbodini timbotitsanangure timbotaura zviri kumunetsa musha mwedu muno. Awa vanga vasikauyi kumatare kuya ari kudaidzwa uya kumatare haasi kuuya. Kuzosvika dare rekupedzisira razosvika inini ndezobvunza rekupedzisira rakazoita manje ndio rakabva azoti paine mhuri yese yakomana isi vanga varipo. Ndobva kuti uneizvi uyu murume uyu ari kuramba kudini kuuya pamatare panapa todini. Zvikanzi kana akadaro ngatimidzi uda kuita zvinhu zvani zvake ega ngatimusiye akadini akadaro. Sikobva abvumirana zvikati tobvumirana yari kuti iye nawoita zvake ega kana kuti ndikanda kudaidza nduku yake unouya yake usikadi unongoregera ndi babawo. Saka akabudira pakuti hana kude kuuya pamatare ese aitirwa nani nababa aidaidzwa nababa meaning that hana kuspeketa baba. Then yadaro matare ribabe madya ndobva azodini zvikanzi saka tobvumirana nesvipi panapa. Saka zvakazobvumirana pakuti izvo uyu ngaite zvake ega isusuwo kuti zvedu tega. Ndobva panyorerwa napasi ndobva padini zvapera zvakadaro. Ndobva tazouya manje kuTombstone futi yababa munini manje ndakati zvendauya kuno kuinini nyaya dzaitika mumusha munomu ndandisi kuno kuba inini. Saka dzikadini kuti timbodini timboenda kuna baba timbotaurwa timbozwa kuti chii changa zvemangu zvanga chirongeka mumusha munomu. Chokwadi ndakadedza ningi nangu wese ndikati umana handii kuna baba. Baba anga kuti kundowo chechi ndobva ndatafanira ndodzokera kubasa inini manje ndodzokera kubasa inini. Baba vati ndatoregera kuenda kuchechi handichaendi kuchechi uyai henyu ndobvitaidini ndobvitazoenda. Ndipo ndakazobudisa masoko iwona yakuita kuti izvo ndozwa kuti hausi mwana wepano ndati kunani kuna baba munini iwa ngenyaya iyoyo yekuti matara acho hausi kuuya kuna baba ari kuti tikesenyedza zvausi kuuya. Chigaro ichi munongoziya kana pechinga muri wana magara pazvigaro chinoitika akasvika pasvika munhu mukuru unosimukazve woti baba gara yapo. Saka don't think kuti papakadini papakashatana ndobvati handigaripo mawana mamasireni chigaro papasazosirwa iwoba mwana wakatosimuka paakanga akagara kuti baba adini baba agare ndimamira zvakadini zvakaita. Ndakabva inini ndobva ndaenda kubasa Bulawayo. Ndakubasa ndakazwa kuti tasungwa. Tasungwa seizve zvikanzi tasungwa kuno kunyaya yakazoripotwa masoko yataura paya yakadini yakaripotwa. Ndikati kupi ndikanzi yakatiripotwa kuChipinge. Ndikati yes Chipinge seiko baba imwini anditi tina masabhuku tina madzishe tina mambo munomu munyika medu munomu yazindikotongoko sei nyaya iyoyo. Saka samanisi iyoyo yatoya yezvekuChipinge musatoparara nayo mangwana endai naye kupi kuna sabhuku momutara kuti ndozvitaitwa izvozvi tizoti inofambiswa sei. Ndio kuzozwa kuti hanzi zvikudiwa musi wa3 here kana musi wa matare mangani inoringirike rechitatu rinei zvazobudira inoringire rechitatu apa zvekutanga harina kubudirira rechipiri harina kubudirira ino rineri majika ndio tazodini ndikati ndidini ndishingira ndakumbira kubasa zvakanaka zvikanzi haiwa enda. Saka ndio mamiriro akaita nyaya yangu. Alright, zvimwe zvacho zvichasangana nazvo mukati. Ndinobvunzayo tazwa kutsanangura kwenyu kwamaita nematsananguriro aita murume. Ndinoda kubvunza inini ngepekuti kusatenda kwaita matare mumusha ndiko kunokonzeresa kuti asiro mumusha munereka kuti mune chokwadi chemutoziva kuti asiro mumusha muno. Munongoziya zviito zvemunhu kana achinga echiita mumusha asi ngemusha muno handina chokwadi nazvo. Unombozi William ani ndambotsanangura paya kati baba azunga baba akabereka wakabereka muri munhu akanga asikadi zvekudini zvekutaura munhu akatsindika hake nyaya yake hana kuda kutaura aba kuti patinoda kuti tipinde ngepekuti zvakuru pemwatogara apo pape kutaura chokwadi kuitira kuti mugarisane zvakanaka. Ndiri kuzviziva kuti mungatenderera mungadiniika ndichadonasa kubvunzisisa mese makadaro zvezvo muchataura pane kahonya haisiyo nyaya yekutanga bai
kuzotsvakana kwese kuku muchizosvikire pakuunganidzana muchidini nekuzoti yazende uko achizoya nyaya ichipinda munomu. Nyaya yenyu tinonanga tiri kure, nzee dzedu dzinenge dziri kuzwa. Musha wamazunga amuna kugarisana zvakanaka. Amuna. Saka todonatso kukubvunzisisai kana muine chido chekuti tikugadzirise timogarisana zvakanaka, musha kugarisana zvakanaka. Kana zvisingaiti atikunyengereri, atikumanikidzi, tokusiyai makadaro kana kuendesai mberi. Saka zvatichada kuti bvunzane panapa, ngatibvunzane chokwadi chena zoti urikupindura chokwadi chouri kuziya. Ngatisapomerana mhosva. Kana munhu aine mhosva dzake ngabatwe nemhosva dzake ichifamba kuenda mberi. Anditi? Iye wakaziya kuti mai waatohurwa atomere mimba yazungawo ndiye. Mimba yapakatorarwa pakabva patobate mimba yekubare murumo. Semunhu angasachaziva baba manje sekuri kuti sezvakanga agara nguva yakadini yakareba wasiripa mushaba wari kubasa akazoya mimba yapo teramira mukoma mumbobvundana naye kuti tizive kuti sekuru enyu akazoya mimba yauye yapo here ngokuti masoko acho akanga akazotarike kuti izvo ndizvosara wechiita izvozvo izvi saka zvese zvaunongoina zvezvini handichazvidini hazvisi zvamo. Aitaure kunani? Kune mukadzi wavo. Kune mukadzi wavo. Ndiani mukuru imwimwi neavo? Ndiwa. Saka waimutaura izvozvo ndi babaya? Ndinganyepa. Yenyu haine tsiba iyi yekuti hasiro musha mwazungawo, iyo yakazvitonga. Iyo ngatitoisiyai. Mushaende kuti petiri kupedza dare chakutaura zvekuita mufarwa kuti nekamari mbichana obva mwaenda kumadhieni. Ndiyo nganga yenyu. Handina chiporofiti chekuswera kuti endai moposerwa hakata endai mozikiriri Jehovha zvazodai munonyepa kunete pamadhieni. Munhu wekwazungwa ropa rekwazungwa pakati penyu muri 3 otorwa ropa naye ena wacho roiswa mucheni obva pabudarisa kuti mamuri pamarisa watsangu panapa. Tiri kuwirirana ka? Ngatipinde panyaya yeurombo inekura yababa yenyu. Muchimuona murume kubva kugarisana kwamaita naye mimi kukura kwake kwese kusvikira pari zvinezvi munowirirana here naye murume? Hatiwirirani. Chikonzero ngechei? Ndinoona zvikonzero zvakati wandei. Taurai zvese. Zvakati wandei. Nyaya idzi kwadzakatangira kure. Kwadzakatanga kutangira chaizvo ngezvekuti waisenza murerwezi avo. Ndokwaishanda murerwezi. Arishanda murerwezi muya waibambasha. Matlokusi rerwezi. Chitengesera vanhu ichipa vamwe ichihoresa vamwe kuwana kumusha uko. Kwabva kwazoti rimwe zuva kwabva daidze munin'ina wangu inini kuti uya kuno pane dhopa aigara apa imba yererwezi. Imba yererwezi yanga yakutsemuka saka rerwezi inoputsa dzimba dzakadaro dzaizopinze munhu ba. Anga ari musecurity anoziya kuti imba iri yapero yodini ide kuputswa. Ndobva daidze munin'ina wangu vatora mwana wavo kazipindai mumba umu. Ukise zvinhu zviri mumba muno muye nazvo muno muye nazvo kuno zvechokwadi zvinhu zvakadini mwana wakapinda ukabvisa abvisa wana waya munini angu pakazoye kumba kuti achigara isusu ikati muri kubvepi ikati ubve kwababa munini ikati kwai mama chiitei tikanzi atadzibvisa zvinhu zviri mumba umu ndidini muye nazvo pano kuno kwanga ichiwaka uko wanga ichiwaka kumusha kuno ari kutaura futi anhu kurerwezi kuti ini ndikwaka umba yakadini imba yakakura kurerwezi kuyakuya. Right. Nikati wamfana. Zvokuita izvozvi kamangwana nini handizopinda nyaya dzisina basa rese panapa. Siyana nani? Siyana naye izvozvo. Ndofunga pabva paita PI kunina mwana zvimbobvira zvimbosvika futi kumba kwawiwa. Hana zvimbobvira svikako. Right. Yero manje barerwezi yabva yauya pamba paya. Yapinda mumba muyamwe. Kude kuona kuti mumba mune chii? Hamuna chinhu. Imba yagudzwa zvese zvatorwa. Ikanzi imwe muri netsika nemba iyi kuti why zvinhu zvisimwe mumba umu. Uyu ari kutaura kuti anzi ari kwake kumusha. Endai kumusha kwake ikweyo muende koone kuti hazvikwere zviro zvizvi. Neshuwa rerwezi yeuko yakafonera rerwezi yekunoko akaenda pamusha pavo pamba pava ikabata zvinhu zviya zvimwe zvazvo zviri mumba mwawo. Iwona wabva nokuona maprista achisvika pamba zvikanzi yo uyu Charles ndiye ande kodini haape adresi pamba pano. Ndikati ndawapa adresi pamba pawo sei ichienda kubasa uchipinda pabasa iwewe chindobvunzwa ndozitipe chitupa chako akanyoreswa madetails awo ekumusha zita rake rezvese everything saka ngatadza sei kusvika pamusha panodini paunogara
ina ndizviziba ina ndimutani mapurisa ndimbazivi kuti anhu achikuru zoti ndikwadini soko rikafamba nharaunda yese chatisokatengesa baba munini chatisokatengesa baba munini ndokutotanga batatanga kupesana from there tinazomudhotambudini tambowirirana futi ndikazotenga inini madhofre mangu ndikati inini madhofre mangu inini ngagari kuna papana baba festival yakanga iripo yakanga babangu anga ashaya festival yomba mana baba yakanga iripo ndikati cheketa zvinhu zangu zvizvi madhofre mangu nemazenga angu ndodini ndode kuwaka chibvaenda una mukoma acho na baba mukuru waiwai avo ndobvati ndipe dhofre musati panhoroondo yakakura patinenge tiri kudai isusu ndoda kuti munditsanangurire kuti naWilliam hatisi kuti akabva kare tisingawirirani ndiye wakaisa poison babangu ndiye wakaita shakati ndiye wakaita shakati zvisingawirirani nemhuri ndosaka muchiona tichimutsara mukati mwemhuri yedu ndotati yekutanga ndatara kuti yababaka yechipiri ndikataura kuti akanditengesa akafamba ichitaura kuti ndii ndakatengesa kurerwisa iwona abawo kurerwisa kwachipiri yechitatu ndeyedhoframe rangu akanga atora chibva ashandisa ndazouya nini manje babanguru akati ndikati aba dhoframe mangu akakwana here ndikanzi akakwana angafanira kuti ari 3 years ndashandisa dhoframe iyo angati ari 3 years ndikanzi yes haana kukutaurira here kuti ndakadini unoroya here murumo handizivi unoraya ndati handizivi kuti aya pane zvaadaira aiwa zvinoroya zvo takutompuma isusu kuno wakapa baba yenyu poison mudoro muroyi imimi mimboteramira ndinawo muchataura imimi imimi mwataura kuti wakapa babangu doro imwe babangu akaende koti 2 minutes time achibva aende korwara imimi akabva ataura kuti William wandiuraya mwana wamayangu wandipa doro handitika akasvika kuti kaoperation kusvikira pakufa zvichira kuti muroyiko zvinotyise kudaira ndati kana akapa vakaitoro repoison muroiko wabva achiti muroyi imbavha zvese asi mwana waipapo haasiri mwana waipopo futi yakanaka teramirai bichana mwashokasimuka apedze kupikiswa ngataure ndaifungoti mumbotange kuna baba ava vangateramiri ndovachapendera mwana ngataure mwakagara iyi ini nangu handisi nyaya dzaari kutaura idzi baba mubvunze udoziva kuti wakataura kuti iwe vamwera chirandu ndinotenda ichokwadi ishe right handioni kuti inini ndakataura kuti point break kuti ndakati ndinotendera nhasi dare takati apanapa ranga risina warumayaka akati ane record mufoni muzviziva ndaitombokumbirira kuti dai yatombopewa record tsanangurai pamwakati mwera chirandu wakachengerwa pasi pemushakataura ndinotenda ndikubatsire ndakataura sekudaro sekudai ndakati inini ndakatonzwa mbuya hadi hatwanga arume ari panapa akanga ari pameeting anondipurura sekutaura ndubita ndakatonzwa ndiri mwana kwaatori murumuni ndakatonzwa kuti zvataura mukoma aya zvokuti haasiri mwana mbai pamusha pano ichokwadi ndakatonzwawo mbuya hadi ichiti zvakatoitika zvinhu izvozvo asi munhu akapedza bope iroro ndimudhara vhikita munjoma zvichireva izvo kuti zvainzi mwana wacho kutoite zvekuudzwa ikona kuti ndii ndakafunga ndegabo ndaitoudzwawo kuti aiva ari muyera chirano wakarara namai awo ndaite zvekutoudzwawo nditori mwana mudiki diki imi munoerenyi imimi ndinoere bete saka chirandu nebeta hazvipindira akashaika old age akanga ari yenguva yacho saka yangu mhosva saka yanhorondo inhorondo saka imi maitaurawo chiro chemakazwa chemusina kuona ndisanoda kuti ndiri mudiki kwavari apa nditori mwana ndaitoita zvekutonzwa kana musai ndakataura kuti ndakanzwa handida kuti ndinoziva saka ndandati ngatiende kuna baba noti baba akura anonyatsoziva kuti mwana wangu omumusha tirikufamba nawo zvakanaka akasimudza maoko pasera dada umbobvunza angu kune vakuru vari kubva kungotaurana kuti dare kana rakagara sezvizvo kunotsoka zvokunzwa here kana kuti zvokuona nokuti vari kuti vakanzwa kana ndozvetiri kutaura zvekuti tiri kuabvunza ari kuti yanhorondo itaitaurirwawo ndana baba edu akafa ini ndiri kuda pana baba kuti ndoda kuti musamupindure mubvunzo kwete kundibvunzawo baba ndiri kuti imimi ndimi baba ndimunokurira ese handiti mwana wangu wokwaniko mwana wakwazunga ukura kwetakaita
Kukura kwaitakaita ndiko zvindopita chiti. Izvozvo chaizvo. Kukura mtakaita waizibwana kwazo. Saka pemazotsongawo kuzi mwana wakwani. Akuzwa waishabuda izvi. Ngimi masi chokwadi chenyu mwana wakwani. Ndikakura naye ndishara naye mbrandi. Imwe izwai ndimwi mwasara muri baba ndimwi mune nhorondo yese kupura vana vese okwazunga vagera apa kana paine vari mukati umu. Tati ndini mwana wakwazunga. Zvakubuda mazuva ano zvabuda zvakusipodza ngezviito zvaakuita zvakusiyana hazvo nei. Asi isu takakura tizi mwana kwazo. Muri kunzvenga. Imwe ndine imwe. Pane kuti zviito mumusha mune ana akafanana. Hazika. Saka isu hatisi kuda kuzwe zviito batati mwana wokwani. Ngozunga ndapindura. Mirai muri kuamhanyirire mberi. Bvunza. Asi mbuya wakuzvishwa zvokuti akararwa wazvo makamazizwa. Rangu ndiri chigwa kuna azhinji pamusoro pangu papa. Ndiri mwana wanditobozizwa. Asi kuti mwana wakambozizwa were. Wakakandofamba. Akagwa akandofamba. Izwai wazunga. Asi atinambo dhari kwete kobatana naye. Wazunga. Munoera mutupo rudzi. Beta. Mukaende kuita mwana usiri womusha mwenyu tsika dzaanoita modzirenzana here nedzewayo betani. Amen. Atienzani basa. Amen. Atienzani ba. Chini pa chance. Ngasuta hizo. Namupa chance tawe. Atienzani ba shwa kutapota. Atienzani. Saka tsika dzayo na mwazunga zisiyana. Yesu chachita udi. Sada chita udi. Lazazwe zino kwazo. Mapunde zino sikanaka changa. Well done. Saka ndataura kuti ngatiteresane. Ndosaka ndataura kuti wazunga imimika ndinemwe. Pendati ndinemwe mubvunza ndisira kubvunzana nemumika. Mibvunze risimbo. Asi ine chinangwa pano zvatinenge tikubvunzana. Sakanaka ndapano. Kana ndichitaura kuti izvo iri ndinoende koita ndine mukadzi. Anditika. Zvandine mukadzi akaende kohura uko. Aenda kohura mwana waanouya naye anoberekwa mushamangu inini. Tsika dzemushama chigodora netsika dzedzinza rake mwana yenawo dzinosiyana. Ndichiende korewa koti ndichipa zvemwe example yekuti ndine mudzimai. Ndine mudzimai inini toende koita mwana. Toende korambana. Woenda nemwana. Aenda nemwana kudzinza rekwake. Mwana waye anokura. Tingati ndamunhumburisa kusangoko. Mwana uya tsika dzaanoende koita musha mwaakarorwa futi kana kuti musha mwakaberekwa mai vake zvinotokonzeresa kuti mutotaura tsika iyi kai musha mwedu mapana mwana une hunhu wakadaipo. Ngatimbodze kumbotsvakisisa toro chichiri tore nzvimbo. Mwana ena mukamudzosera kudzinza rake chiva zvasvika kwakoteramira. Hana dambudzika chimwe chinenge chiri kuti nditsvagei. Inoita hendi mechito nditsvage musingazwa anoita nerume gurura kurodaro rekuda kupangidza kuti handisi chimbomira yazunga rekubhara atoda kutopangidza kuti handisiri mwana womuno. Honai manje kweyaari nyaya yacho. Taura heni pamusoro baba. Ini ndaidomboziva kuti awa paakaende komangare uko ndokwanogara anogara kuno. Saka inini pari kundine unoona papa ari kundinetsa kuti ndingasimuka here inini kuende komangara kumanhudharu endichigara. Anga ari matrix ekuti anhu asazwe kuti handi mwana wamazunga ba. Saka ndiyo nyaya itoripo noona ini. Ngekuti pari kundinetsa chazvo kuti andingasimukida ini kuende komangara kwamambo marangenyi. Ishongwari muno. Makadi imi baba imi kuende komangari pa headman Nyamana. Yes. Kana pa headman Munyoro. Makundipa here musikana. Ndine mubvunzo basa ndiri kumboti mumbondibatsira handisati ndasvike kwamuri. Ndiri kumbobvunza ngo kuna amweniwo anhu kuti zvingaita here kuti ndingatadza here ni komangari pa headman Nyamana kana pa headman Munyoro. Kana kwachitiwa. Kana kwachitiwa. Inzvimbo nhato idzi. Kupindura here. Nufori mvumo wakararira nikurekererekana nini. Changamiri. Tinotedze zviri mumutemo wehurumende. Handiti munhu anoende paanodini paanoda asi haungoendi handizvo unovaudza vaugere nawo handizvo munotenderana nei
munapo ere chapter iri kutaura kuti kana ndaita mhosva ndisikadi kurapwa panapa ndinoende kwaNyamanda. Paripo ere pari kupa that statement yekuti ndokwandinoenda, kana kuti hurumende iri kuti izvo unoenda kwaunodini, kwaunoda, as long as you are in Manicaland. Kana ndisikashadi Manicaland hatiti, kana ndisikashadi Manicaland, ini ndisikashadi kutongo Manicaland, ndotobva noma kuma headman wangu hatiti, ndovataurira kuti handisina kutongwa munomu, ndiendese kwaMambo Zimunya, ndisvike kwaMambo Zimunya, ndovataurira kuti handisina kutongwa mwaZimunya, ndiri kuende Buluwayo, ya change of constituency, ndinotenderwa. Ndinotenderwa. Mazwa naizvozvo zvinodini? Zvinonditendera. Asi zvinoenda ngehurongwa. Saka pinda kauya panapa ndichitaura kuti ndinoda kuende kuti ndisatongerwa panapa. Haisa ere kuti inini ndingazviziya kuti handisiri mwana wamwasura. Ndingazviziya ere kana zvinozikana namukoma. Saka why semukoma uyu handitika hadiyo kutanga pawo. Mira mubozwa. Baba angu aizi 5 mandrowesa. Mai aizi Catherine. 5 mandrowesa. Ngekuti aritori mazitaka kuti wakazotura uri koturwa handizve. So mandrowesa munozonitaura kuti anoti apindura kuti zvaizi mandrowesa zvairevei. Echibva aende kobereke mwana wokutanga asika ndimakoshero. Wakaberekwa Nyambeya, wanga ari mwana sikana. Aizi amude amwe, urikuzwa? Amude amwe. Unobate masoko. Aizi amude amwe ndiyo first born. Second born ichibva makoshero. Third born ichibva marombere inini. Ndo baba imwana wa. Fourth born yacho yebva panai munokwana. Right. Ndinoda kuti muzive ndinobata ndipo ndingandipedze masoko ndipedza kuti tura zvinorevei. Chimwe nyaya yedu isusu yenga iri pana baba. Kweya kuendeya kurasika nyaya. Ngatitizi mabatiro angaita head nyaya. Nyaya yabatwa ndihedmen mumaoko. Isusu inini ndobvunza mubvunzo basi tichiri kuna baba auteka. Ngatiti pamabata head ngatiteedze ipo papo. Dzikasangana izvo tatotendere musoro taziva kuti nyaya yakamira ichaoneka pano. Ngaimire iri mabatiro etwa naheadman kuti ayatsanangure matauriro anga ari kuita ngenda kuti anga ritaura naheadman. Zvanga ritaura naheadman anga rikubvumirana naheadman. Saka nyaya yanga iri kufamba mani. Saka kweya kuenda yakwenda koomira. Yakutodzoka futi. Yatoshata. Saka tikuti isusu imimi mibvunzo yemwayabvunza ndiheadman kuti mwakanganwa mubvunzisa kuti mwaya muri kuti kudini. Kuti mwakuda uchitsanangura mwechitsanangura ndokuti tibate musoro wenyaya. Ndikufazwa ere ichipindura. Enda guma. Ndakazvinyora panapa. Zvinofangidziseni kuti yeyo pane kusiya kuwirirana mumhuri naye mwana wamai wangu. Ndinazvo zvese chione izvi. Mwana wa amai timedu mumushe baba totakasiya. Ndoenda. Tiri vana 8 mumba mababa edu namai. 8. 6 boys, 2 girls. Kurudi bataura nho. Hapana baba nasikana iriya yanako mana amweni 5 years. Asina kupinda na troubles na eba. Pakaende koti munhu watsakatika pana pano kwatoziva kuti vanodyiwa ngebere kwatoti ngatitogara. Hamutsvagi chikonzero chaitoti bere ridye munhu. Ende bere racho riri kuramba riri kuramba. Zvatinoita ngezvekudai rinova riri zita chinova chiri kuri kutaura kusina kufanira, kunova kuri kuita kusina kufanira, kunoita kuti mhuri itadze kugarisana zvakanaka. Kuti mugarisane zvakanaka mumhuri kuchenurana. Ndiri kuziya kuti yo uri muroyi ngatifambe kwakubatwa pazviporofiti pang'anga. Mogara mwakaziya kuti tine shumba yedu iri mumusha. Kuti asina kunga akabatwa ngazvichenure pakati pemhuri yese. Mwaindipumha ndiri muroyi asi handisiri muroyi ba. Mogarisana zvakanaka. Nekuti mukaramba kufamba naye, chinozi muri kufamba, akusi kuzi muri kuenda pang'anga badzi. Munoenda pachiporofiti. Kuna anomhiza kupfuura anokanda akata. Pane pendandowedzera futi. Ranga vachitaura ngenyaya yawira muchiti urongwa huripo. Kachirondevera zake chekuti wira munoti ngatifambe. Iye wakaromba wacho kuti ngatifambe. Imwe mukati handiri kufamba. Uyeperwa ndikuchitori kuti ngatifambe. Ana ndio akadaro, ana ndio akapuhudime. Kuda ere kufamba. Andabvumaira kuti azi ndakuna mata. Ana kufamba. Alright, mira it is quiet, alright is. Ndakachite kutaura kuti azungaka. Muri kuti mukamboende kumberi kudai, muchidzoka kumashure. Mabudise point yekuti mimi ndakuna mata ndakuendepi? Kuchechi handitika. Headman akataura kuti hazvichekiba. Saka muri mimi baba, mozi ngatifambe tizwe kuti uyo wakaromba ere.
mombodai dai kunga kudzvika dzvika tode kuti munyatsobudise point pachena murambiro muri kuita iwowo ndiko kuti William ucharamba kuti baba ari kuramba ari kuziva zvakadini zvaakaita bvumai nyasa kubude pachena ndatoda kuti ndiri cheche kucheche ambai kusiko kunganga ndakabhemo bambo ngakule phaba ngarifambe nendima ndirai ngariteresane ngariteresane uso challenge udezi kutoziya so sakabezwa ngatiteresane kuitsvagisisa ndiona musoro wayo ndoona musoro wenyaya ndinoende kuona side ndinofambisa naro ndinokwanisa kutuma pakati penyu kuti uyu ndakoti ngatore protection order kuti agare zvakanaka nemhuri yake ndinokwanisa kuti nyaya ingaende civil court ingaende criminal court ingaende kuna mambo iyi ndakuipedza ndine nyaya dzandinopedza ndine nyaya dzandisingapedzi pano nyaya dzeurombwa nyaya dzeuroyi dzekuti tida kuenda kopumhana ng'anga hadzisiri dzangu handina raramiro kana simba rekukupai kuti endai kung'anga kwakati nomupurisa wangu simba racho handina ane raramiro iyoyo ndimambo zvandakutarisira pamuri hamenoti makarongeka here mangwana mambo anenge wakavhura dare ndoda kuti ndosangana nemumwe kudare kwamambo Zimunya na 8 o'clock tenge richisvika padare pamambo Zimunya wandipa $20 yangu yetransport wotsvagazve $25 yedare kwamambo mwende kotaurwa zvekuita ndimambo Zimunya.